tinemwe zvakare muimbi wemune bachimuko tuimba zim dance ah zim dance wo ndo irunetsa pano pamutoko prison asi tisatapinda mukuimbirwa namukoma rikati mazvo kuti mukoma vanonzani uye mosha yakavaka pinza munonde asi musakangana kuti chirongwa ndechekudzidzisa hama nechamwari dziri panze apo kuti kana uchinge uri panze zvikonzero zvinoita kuti upare mhosva zvakasiyana siyana asi kana ichinge yaparika hanzi inotambika jeri rinopera chirongwa home away from home mukoma zita ndiani zita ndonzi George Ndevu George Ndevu it's just yes it oh mukoma George kumushando kupi kumushando garo kotwa kotwa kuti kumusha kotwa ndogara kotwa munogara muno mujeri ah so far ndirimo mujeri muno ndakapinda nekuto tadza oh makatadza chimko ah skaitika takarwisana no one eh tovata sungo ne police ukotwa ikoko eh ta sungo ne police vatanzwa court vatabatwa ne mosva tapinzwa muno pamakaro pana akakuvara pana akazvakafamba sei ah pana kana munhu akakuvara vatange to zvinhu zviri kunzi kwemutemo andichi chokani chakakonzera kuti musvike pakuzorwa imuri vanhu vane muromo vanogona kutaura nachi chikaita kuti rwisani nyaya kuti munhu uyu ndakamuona angani chirangu ini angani musikana wenyu mhani angani musikana wangu akatobvunza kuti koyo type ipi akutonanza aiwe chichi watovata uenderane nebhebhe ndazongotora no netimhu rangu worimwo ndazongokwanisa kunorwisana nemunhu bva angokwaro ndizvozongokwaro akukwara kukwara hakuna kunonzi kumbichanaka saka makatongerwa mwedzi mingani ndakatongwa 14 months saka so far ndasarwa ne 2 months saka kureva kuti vakutotarisiraka kuti makutoda kutouya saka zvinhu zvamunhu avangatarisire munhu akaita sei mukati pa 14 months dzamagara muno masarwa ne 2 months kana muchinge mabuda vanhu vakasara panze zvinhu zvavanotarisira kwamuri ndezvipi vanhu chavanotarisira kwandiri nyaya yekuti ndofanira kunge ndine behavi yakanaka ndoti mandiri munomuka ndomufananidza nemukoreji ndakapinzwa muchikoro kuti ndidzidze chakanaka nechakaipa so far ndakuziva kuti kurwisana nemunhu hakutenderwi iyezve nedzimwewo dzatinoonawo mhosva dzimwe nevamwe dzekuba robhari chichichi hazvitenderwi chokwadi ichocho mune mabasa emaoko here amuri kudzidziswa muno chokwadi ndezvipi zvamadzidza rainbow uyo vaigire mabasa emaoko earing okay ndakadzidziswa muno okay saka apa kana muchigadzira earing zvinodiwa ipapa pa ndezvipi chinongodiwa pa kungotora chimvharo chekoko zvezve nejira nitsono neshinda wotongoona kuti apa tapa ndikadai so ndikwanisa kugadza chinhu chakati okay ko ichichi chigubhu ichi chandakaruka nematsagi ndikagadzira macolors akanaka ichirasta maybe ndikabudawo panze ndakabata izvi kana utaurawo kuti ndoo basa randakakwanisa kuitawo ndirimujeri chandakadzidzawo ndirimujeri havambonishora saka apa nditsana kuti chino ndikuona mati masaga nemakala kuti zvizobuda zvakadai so zvinenge zviri different here zvakamira sei so that vanhu vanyatsoziva kuti chinhu chiri kugadzirwa namukoma chinozobuda chave chibhodhorei chakadai so ndezvipi unotenga tsaga rako andizva reread nerebreak neleyellow newhite pamatsaga aya unokwanisa kugadzira fregi afana neirapa iyi ifregi kai nemamwe madesign anonge wada kuita matsaga utongonhonga chigubhu chako kuti unotsvagawo matsaga vakutongogadzirawo zvinhu chakanaka sekudaiso pfungwa yekugadzira izvi yakabva ku yakabva ndiri muno mujeri wakati saka chinoita kuti mvura kana kuti zvigare yakatonhorera irimo mukati umu zvinokutorera nguva yakareba zvakaita sekugadzira one chakadai se 2 days yes handichiko kugadzira earing I one day mamines toti munenge mabuda panze muchitengesa chigubhu kana muchichitengesa chakadai so chinenge chichiita mari
Tarukitaruronga ka business. $3. $3. Yeah. Adi. Saka zvinhu zvamunoda pakushandisa kuti muzobuda nechibhodhoro rakadai so ndezvipi? Zvandinoda kuti ndizohonge ndichigadzira chinhu chipanze ichi. Matsaga ndohani kakwanisa kuti ndoda nokutengirwa zvinhu zvigubu zvakanaka zvemushopu zvezve. Ndinokwanisa kuita zvinhu zvese. Saka kuruka nemaoko zvese? Maoko esa. Saka munotarisirei kana muchinge mabuda because munogona kungozviita kamuno mukondinya neproject yenyu? Ndo zvinhu zvandotarisa kuti ndikanozviitawo ndiri panyika yepanze. Zvinokwanisa kutoshamisawo mwana wakawanda because vashoma vanozviziva zvinhu izvi. Pamakapara mhosva makasungwa muri vangani? Takasungwa tiri 4. Vamwe vako vari kupi? Mwangu achiri muno. Ari mudziyo wamamboya naye anga ari panapa anga achiimba music. Tanga tango. Ko vakasara panze pamakasungwa vangani? Vakasara 2. Message yauda kupa kune vakasara panze ndeyekuti chii? Tungoti zvakaitika zvakaitika omana. Pane tikatsaona vamwe vanofa vamwe vanosara. Ndo zvinhu zvakazongoitikawo. Tungoti muri panze ipapo ityai kupara mhosva. Mhosva dzina kunaka. Ndoti mhosva ndo imwe yakaita kuti tisaonane pamukana upi iwowo. Tiri muno mujeri tiri kudzidzawo zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Nokuda kwekutadza maybe ndosimbisawo nyama dzangu handiti. Ndosimbisawo sisteni yangu inonzi Yvonne yakarorwa pacorner store nemuzukuru wangu Given. Ndomusimbisa zvekare natsano wangu Shepherd Jikanowana. Ndinovasimbisa zvekare na mchembero wangu nedzimwe hama dzangu dzose ndodzisimbisa neshamwari dzangu. Vanhu ava vamatara vanomboya kuzokuona here kuno? Chokwadi vanouya. Atozonoti ndabvunza kavakawanda kana achinge angosungwa hama dzinobva zvaita se dzamurasa aiwa kana imi machiya zvaita se kuzokuona aiwa zvakanaka. Saka in 2 months time pamunobuda tiri kutarisira kuona munhu akaita sei? Pandinobuda mutasa kuona munhu ane behavior yakanaka. Munhu akuziva chakanaka nechakaipa. Sezvo munhu akabva mucollege rozo ndakadzidza. Chokwadi. Motivhara kaprogram handimuri vari matimuri vezim dance. Moti paka favorite kenyu tinzwa message yayo yakamira sei? Munhu ando feature na music. Ngawo yakapa ndiana ano feature music. Uya tizese u feature apa tinzwa kuti zvakamira sei? Ngakauye zvako kasonga. Mumwe wangu waenda waenda dai wari pindoka denga denga undisimbisiro dijava dijava kuti pandinofunda notori kusava. Mumwe wangu waenda waenda dai wari pindoka denga denga unosimbisona dijava dijava umuti ndiremudzira kuuya asi wandisira misodzi pamatama andifenda kukanganwa nyangwe zvikaoma atisete seti charamba tichichema dai uripo uchiramba uchifema watungamira ndichenesera nzira ndikauya ikokongoma wondikatsirira wakanditsitsisa kuramba kusaririra chirega ngoma iri mfunge ndingokachikira. Mumwe wangu waenda waenda iwe dai vari pindoka denga denga iro unosimbisona dijava dijava umuti ndiremudzira kuuya. Mumwe wangu waenda waenda iwe dai vari pindoka denga denga iro unosimbisona dijava dijava umuti pano pasi tiri kusafa. Asi wandishira misodzi pamatama ndifenda kukanganwa nyangwe zvikauma atisitisi ticharamba tichichema dai uripo uchiramba uchifema watungamira wondichenesera nzira ndikauya ikokongoma wondikatsirira wakanditsitsisa kuramba kusaririra chirega ngoma iri mfunge ndingokachikira. Yaman pane one akakanonzi chika mba inonzi mwangu waenda mwangu waenda chikaita kuti tinyoreso nyika nyaya yekuti tine maofficers edu yatira vatu vanotichengeta. Saka pane zvakamboitika pamazuva apfuura aya takashaikirwawo naofisa wedu watigara nawo muyadhi munomu zvakanaka. But sematiso vanonetarenda takangoona kuti harigai timbogadzirawo chi somwe ndo patakati mumwe wangu waita sei waenda daivangoripindodenga.
Okay. Eh, mfano yani mwana wake anonzi Dijava. Akashayika futi. Oh. Saka ndiwo unotisimbisirwa nani? Na Dijava. Muti pano pasi tiri kusafa. Tiri mudzirakira sei? Kuoya. Ya man. Saka mune kamwe here futi tsatara kuenda kuno jikaista miriro. Icho kwai. Yeah. My fellow things. Ari wa kwetu fellow things. Tiri 18 here. All right. Tiri mu 18 area iwo dachigara vandipasira ndoda kuri chakula chakula ndobvanda kupasira eto kasika kundidzorera tiri mu 18 area iwo dachigara vandipasira ndoda kuri chakula chakula ndobvanda kupasira eto kasika kundidzorera ndini ndagwina mpaka zvino matsaga tomaita muraka chatiri kumanyane bora faninge kaka amenho nyangwe vakandimaka ndini ndine bora mutachiraini ndiri kuti over the end is a kind of nine. It's a kango mazaguri rakumasendi rain. Ndogu sagavargu bonza oti wishikaingiri. Ndirimu 18 area. Eo dashigara vandi pasira. Ndoda kuri chakula chakula ndo vanda kupasira. Eto kasika kundi zorira. Ndirimu 18 area. Eo dashigara vandi pasira. Ndoda kuri chakula chakula ndo vanda kupasira. Eto kasika kundi zorira. Yaman.